Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Tisati tapinda pamamessages edu ndikuona kuti mavideos ose awo andakaposta nezuro iwo ari kuti most of your subscribers, they are not choosing to watch these videos, so I'm not sure kuti pari kukanganisika ndepapi. Muri kuwana here ma notification? Did you turn on ma notifications enyu kuitira kuti pose patinoposta munge muchikwanisa kuwana notification yekuti I have posted mamwe ma confessions? Ndo dambudziko randiri kuona riripo ipapo kuti pane ma videos ose awo andinenge ndichiposta ari kuramba chiti most of your viewers, they are not choosing to watch your videos. So you can tell me in the comment section kuti pane dambudziko ndepapi. Ma confessions acho ana kids here ameno kuti tingazvifambisa sei, because anenge ari ma problems evanhu ameno kuti tingaita sekuti ange achinzi anonakidza so that vanhu vange vachizomavhura vachimaona, because what I have noticed is ku Facebook kubva musi wa 31 October kunosvika nhasi uri musi wa 4 kwatova ne more than 2.5 million views in only a few days, maybe 5 days. So panapa I'm not sure kuti what's going on, because my videos ose au atakaita nezuro hapana kana one rakakwanisa kusvika kana mu 5,000 views ose magraph awo ari kurakidza kuti vanhu havasi kusarudza kuona channel yedu. So I was asking so that you can watch our channel kuitira kuti urambe munhu uchiwana simba rekuverenga ma confessions nematambudziko awo anounzwa nevanhu. Kana kuri kunzi ukaona magraph achidona then unoshaya simba, because unoziva kuti ndichangoverenga hangu nyaya dzevanhu but vanoona vanenge vari vashoma. Saka kana vanhu vakaona vari vashoma, it means kuti vanozobetserwa vanenge vari vashoma zvekare. So I was asking for your support, since I always prioritize Zim Confessions. Vakaita sana African Confessions nguva ndinotoregedza kuposta, but panapa I make sure all the times I always post. Apa ikoko kuna African Confessions vanenge vachitochema kuti you always abandon us, so let us try to support our channel. Regedza iti patapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 40 years ekuberekwa. Ndakati apo pandainge ndiine 20 years ndipo pandakabva ndachizodaidzwa nababa vangu. Baba vangu ivo vainge vari murombo, vakati vandidaidza vakabva vandiudza kuti vainge vaine nyaya iyo yavainge vainayo yavainge vachida kundiudza. Vakabva vati asi ndiri kumirira vatete vako, kana vazouya ndichazokuudza. Saka vatete vakazoti vauya ndopa vakabva vachizotaura neni. Vatete vakati wanga uri kuzviziva here kuti baba vako vane murume uyo wavakakuwanira? Ndikati kwete vatete, hapana chandanga ndichimboziva ini. Vakabva vandiudza kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizobvuma. Ndikati ko vatete wani zvandakakuudzai kuti ndagara ndine mukomana wangu uyo wandiinaye wandiri kuda kuti ange achizondiroora. Vatete vangu vakandituka vakanditi haana kana chinhu pamba pavo, hapana kana dhongi. Iwewe ndiwe watakatotarisira kuti unokwanisa kusimudzira rinodzinza nekuda kwerunako rwako, saka unofanira kuti unge uchibvuma izvo zvauchaudzwa nababa vako. Ndakabva ndachizobuda mukitchen matainge tiri ndokubva ndachizoenda panze painge pakagara baba vangu. Ndakati ndaenda panze kudaro, baba vakabva vachizondiudza kuti vainge vaine murume uyo wavainge vakandikwanira. Baba vangu vainge vari musoja, saka nguva zhinji vaishanda kudhuze nekubhodha rekuMozambique, ndiko kwavainge vachishanda ikoko. Ndakazoti
kuti ndaramba baba vangu vakangotema shamu vakatanga kundirova ende vakangobuda pamba vakaenda vakanoudza vabereki vemukomana wandainge ndichidanana naye vakati handidi kumuona mwana wenyu aine mwana wangu otherwise ndinomuuraya nekuda kwekuti baba vangu vainge vachityiwa muvhileji rose. Baba vangu vaiti kana vakataura zvavanenge vataura muvhileji vaiteererwa nevanhu, saka mukomana wangu akabva achizotobviswa munharaunda ndokubva achizotanga kunogara somewhere else. Ndakazoti ndasara mukomana ndipo apo pandakabva ndachizomanikidzwa kuti ndinge ndichida murume wekuMozambique. Murume uyu ainge aine mabusinesses ake, saka baba vangu vaiti kana vakaenda kunoona doro pabhawa rake vaipota vachikwereta doro pabhawa ipapo ndokuzotanga kuwirirana kwavakaita nemurume iyeye. Murume uyu akazobva kuMozambique ndokubva achizouya kumba kwedu akabva achizotaura nevabereki vangu akanditora akandiudza kuti iye ainge aine vamwe vakadzi vaviri ainge achida kuti ange achindiita mukadzi wake wenumber 3. Ndikati hazviite kuti ndinge ndichinoitwa mukadzi wenumber 3, asi vabereki vangu vakati munhu uyu ane mari. Akazodzoka nehama dzake ndikabva ndachizoroorwa ndokubva ndachizotorwa ndikabva ndachizoendeswa kuMozambique. Takati tagara kuda kwegore rose mbereko ichiramba. Already I was married, ndainge ndatozvikamuchira kuti ndo zvainge zviripo. Saka ndakazoti one day ainge aine duty kwandiri akati auya ndikabva ndamubvunza kuti ko sei ndainge ndiri kutadza kubatirawo pamuviri asi vana amai guru vangu ipapo vainge vatova nepamuviri vose vakabatira pamuviri at the same time, but inini ndini ndainge ndisina mwana apa nhumbu ichiramba kubata zvekare. Akangoseka zvake akati enda unotaura naamai vangu. Saka amai vake vainge vari n'anga. Ndakabva ndachizoenda kwavari ndikabva ndachizonotaura navo ndikati amai handisi kunzwisisa kuti chii chiri kumboitika kwandiri. Vakabva vachizonditi ko haana kukuudza here kuti unge uchibatira pamuviri munofanira kuti munge muchiita sei? Ndikati kwete, haana kana chaakambondiudza. Saka vakabva vachizondiudza kuti murume wangu iye mabusinesses ake mari dzose dzaainadzo imari dzeurombwa ende akadeura ropa, asi paakadeura ropa by mistake. Saka mweya wengozi ndokubva wachizotanga kumuka. Mweya uyu wengozi pavakada kuti vange vachiutsipika ndipo paakabva achizonotora chikwambo icho chaakazotanga kushandisa mumabusinesses ake. Vakabva vandiudza kuti aipota achishanduka kuita gudo kuti ange achikwanisa kuzondimitisa aitofanira kuti ange achizorara neni ari gudo ende inini ndichitozviona kuti ndiri kurarwa negudo. Ndikati gudo sei? Vakanditi taurira naye. Saka usiku hwacho akazouya kumba kwangu ndikabva ndachizomuudza zvose zvandainge ndaudzwa naamai vake. Akashanduka pamberi pangu mukomanashi akaita gudo, asi ndakazoti ndarara ndopandakabva ndachizorota hope. Ndakarota hope ndikatoona kuti murume uyu wandainge ndigere naye pakati pedu painge pasina rudo. Ainge akandisarudza nekuti ainge akatoita zvekutorotesewa kuti kana nguva yakwana uri kufanira kuti unge uchitsvaka mukadzi wechidiki uyo waunozouraya. Ropa rake ndiro ratinenge tichida, sezvo vamwe vakadzi vake vaviri vainge vari maMozambican. Akabva achizoona kuti ainge achazotora mukadzi wemuZimbabwe kwaari zvainge zvichazova nyore kuti ange achizochekeresa mukadzi iyeye. Apa ndainge ndiri inini. Pandakatanga kurota hope idzi ndaiti zvimwe kuda kutamba, but ndakaramba ndichingodzirota. Hama dzangu ndairarwa negudo waiti kana kuri usiku kana kuri kunzi juti rinenge riri kwangu ndaitozviziva. Ndaitora dehwe ndobva ndariwaridza pambedha ndaibvisa magumbeze musi wacho iwoyo. Tairara takatsamhira zvekare nekufuka matewe kana kuri kunze anenge achifanira kuti ange achishanduka kuita gudo. Ndakagara navo baba ivavo kwe3 years asi mukomanashi zvakaramba kuti ndinge ndichibatira pamuviri. Ndairota sekuru vangu vachiuya kwandiri vachiti hazviite ukangoita mwana chete uri kuchekereswa. Ndipo pandakabva ndachizomutiza nerimwe zuva mushure mekunge ndaona akaisa banga mupilo. Ndakanzwa kutya, ndakangosimuka ndisina kana wandakaoneka kuti ndava kuinda. Pandakadzoka
pamba vabereki vangu ndaifungidzira kuti vachafara kuti kwandainge ndabva ndainge ndakatarisana nechiga cherufu, asi chakandishamisa ndechekuti vabereki vangu vakatotanga kutondipopotera. Kana vari sababa vangu vakabva vasimuka ndokubva vaenda kumakuva, ndokubva vachizononokora ivhu paguva rasekuru, vakafuridzira ivhu iroro kwandiri mukoma. Kusvika pari nhasi ndine dambudziko rekuti dzimwe nguva ndinongonzwa mumhino mangu nemumukanwa muchinhuhwa mavhu kana zvikaitika saizvozvo ndinotanga kubuda umwe mututu usingaite, zvekuti sometimes ndinokwanisa kana kutowira pasi kutofenta nekuda kwekuti ropa randinenge ndabuda rinenge rakawandisa kwazvo. Dzimwe nguva kana kuri kunzi ropa iri ndikati ndichibuda ndikatora kana chibhaketi chingava chiri 5 lita chinosvika pakuzara neropa. Baba vangu vakabva vachizoisa case pamusoro peupenyu hwangu. Kusvika pari nhasi ndinotoona kuti that case is still affecting me, nekuti ndinoti kana ndikawanawo murume uyo anenge achiti anondida, but murume iyeye mukoma ndinozotomuramba ndava inini kunyange ndichimuda, because kunyange ndikanzi ndasangana na businessman anenge achiti anondida, but businessman iyeye anozosvika pakutobroka as long as ndichifambidzana naye. Kana akasabroka, kana ari munhu anenge achishanda anodzingwa basa. Ndine umwe murume uyo wandakambofambidzana naye, ndakashingirira kufambidzana naye kwemakore 2, kunyange ndainge ndichiona kuti ndiri kumuwisira pasi. Penjeni yake yakasvika pakunyura, nanhasi uno achiri kudzifambira nyaya dzacho. Hameno kuti pakakanganisika ndepapi, because iye ainge achitoti kana mari yangu yepenjeni ikabuda then ndobva ndakubvisirawo pashoma, tobva tatanga kugara tose tikwanise kuchengetana tichichembedzana. But akabva achizonyudzwa mari yake yepenjeni, handitozivi kuti ndingazvi explaina sei. Saka baba vangu vakatoisa case pamusoro peupenyu hwangu. Ipapo vasati vafuridzira mavhu kwandiri, vakatoisa case yekuti nemavhu awa andanokora paguva rababa vangu iwewe uchafa usina murume. Vaitoda kutoti ndinge ndichifa ndisina mwana, asi nenyasha dzaMwari handizivi kuti ndikati inyasha dzaMwari here, because mwana ndakamuita kuchihure ndisina kana tarisiro. Pane umwe murume wandakangorarawo naye zvaizva desperate kuti yakangondipfimba ndikamubvuma apa ndainge ndiri kunguva kwangu, tikarara tose, but to my surprise mwedzi unotevera handina kutevera, ndikazoona kuti ndainge ndatova nepamuviri. Life yacho yandiri kurarama iyi itori neconfusion pachezvayo, because usiku dzimwe nguva ndinokwanisa kungokaruka ndatoona ndatoshama apa ndiri munhu wekuti handikwanise kurara ndisina kupfeka hembe, but handizivi kuti anopinda mumba obva andibvisa hembe dzandinenge ndakapfeka anenge ambori ani. Handizivi kuti ndingabatsirikana sei. Chandiunzawo pano mukomanashi, ndakambofamba kwakasiyana siyana, ndamboedza kuti ndinge ndichitevedzera nzira dzechivanhu, but ndakaona sekunge pano pane vanhu vakawanda vanonamata. Kana variko vanokwanisa kundibetsera neminamato yavo, ndiri kutsvakawo rubatsiro kubva kwamuri. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. I prefer kana kuri kunzi kana paine munhu anokwanisa kusiya mafone numbers ake so that ndinge ndichizomatora mucomment section. Please tell me when you post my story. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndainge ndakamboroorwa kuMozambique, ndo message yavo iyo. Hanzi murume wavo aishanduka kuita gudo, kuti unge uchiita pamuviri unotofanira kutoti unge uchirara naye achinja aita gudo saizvozvo. Yo pakaipa. Let us try to speak with him in the comment section. Rekidzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndodawo kungobvunza kubva kune vedare renyu, iwo ndo secret yangu. Regai nditange nekukupaika history zvishoma. Ndiri nherera mukomanashi, vabereki vangu pavakarambana
baba vangu vakabva vachizonotora umwe mukadzi kubhawa ndokubva vachizobatira chirwere. By then hanzi kwainge kusati kwava nemapiritsi ma-ARV, vakabva vachizofa. Asi baba vakaizoita utsinye hwekuti pavakaona kuti vainge vorwara ndopavakabva vachizoita sekunge vainge vava kuda kuti namama vangu vange vachigadzirisana. Mama nekusazivawo kuti baba vainge vava nechirwere vakangovagamuchira vakati murume wangu wadzoka. Baba vakabva vachizodzokera kuhure ravo. Mama vangu vakazotanga kurwara. Mama vangu vakarwara zvimwe zvakapisa vanhu tsitsi nekuti pahuro pavo pakaita maronda, vainge vakavharika vasingachakwanisi kudya. Vaita zvekuiswa kapaipi hanzi kainge kakaita kunge straw, then vobva vachizotanga kudira. Kana riri sadza vaita rekukurungirwa robva radirwa mukapaipi ikako kuti munhu ange achikwanisa kurarama. Saka baba vangu vakafa, amai vakatevera. Gore rakatevera ndakazokura ndava kushungurudzwa. Ndakasvika pakubatwa chibharo inini mukomanashi navasekuru vangu. Sekuru ava vainge vari hanzvadzi yaamai vangu. Thanks God vainge vasina avo chirwere. Vaiti kana vachindibata chibharo, vaindibata chibharo vakaisa banga pahuro pangu vachiti kwandiri kana ukangoreva chete ndinokuuraya. Ndakasvika pakubatira pamuviri. Vakaenda neni musango vakanochera mishonga. Ndainge ndisingazivi kutoti vainge vachitochera mushonga wekugadzira guchu. Vakangonditi wainge uri mushonga wekusimbisa chiuno changu kuitira kuti ndisazourawa nenhumbu, because ndainge ndichiri mwana mudiki. By then ndainge ndichiri ne12 years ipapo apo pandakabatira pamuviri. Saka vakazondinwisa mushonga uya ndikatanga kubleeda. Vakanditi ndainge ndatobva pamuviri. Fast forward mukomanashi, mukukura kwangu ndaingosanganawo nemaproblems mumarelationship nekuda kwetrauma yekubatwa chibharo. Saka kuda munhurume kwainge kuchindinetsa nekuti ndaingoona varume vose vakangofanana nasekuru vangu. Fast forward ndakazoti ndakwanisawo kuwana munhu uyo wandainge ndichida muno mujoni, because ndava kushanda munomu. Saka murume uyu ndichangomuti murume wangu even though tichiita zvekuchaisana mapoto. Paakandipfimba ndakabva ndamuda nemwoyo wangu wose. Then ndokubva achizotanga kudanana neumwe mukadzi. Pandakatomboudzwa nevamwe vakadzi vemuraini ndakati zvimwe kuda kwainge kuri kunyepa, asi I then found out kuti zvechokwadi ainge aine munhu waainge achidanana naye. Ndakabva ndachizopfugama. Handizivi kuti sei ndakangofunga kuita munamato iwoyo we-dangerous prayer. This was after ndabva kunzwa imwe mharidzo, but ndiye vamwe pastor vekunigeria vainge vachidzidzisa vanhu kuita ma-dangerous prayers. Saka after ndateerera mharidzo iyoyo ndipo pandakangoidzawo kuti ndinge ndichiita a dangerous prayer. Mukadzi uyu mukomanashi ndakamuitira dangerous prayer yekuti Mwari ndiri kuda kuti ange achizofa name hidden, ende nemafiro acho avo aakazoita ndakati ndinoda kuti ange achifa achiita zvekubayiwa nemapanga kusvika afa. Akati achibva kubasa ndokubva achizobayiwa nebanga neumwe muSouth African uyo akazobatwa ainge achito zvekubira vanhu kubvutira vanhu mafoni. Saka hanzi vakanetsana, iye achimuti chingondipa foni yako handidi kukukuvadza. But mukadzi iyeye ainge achidanana nemurume wangu hanzi akada kurwa naye muSouth African kwava kunobayiwa nebanga, ende chakandityisa nechinondivhundutsa kusvika pari nhasi ndakati Mwari ndinoda kuti eve ange achizobayiwa nebanga pahuro, ende akafa achibayiwa nebanga pahuro. So chandiri kuda kungoziva kubva kune vedare renyu ndechekuti dangerous prayer iyi yandakaita mhinduro yacho tingati yakabva kuna Mwari here kana kuti kwete ndakatoita zvesatanism here? Please ndibetsereiwo, nekuti dzimwe nguva handirari. Pakati peusiku ndinokwanisa kungovhunduka ndobva ndamuka ndinenge ndichinzwa sekunge mumba munenge muine munhu anenge arimo anenge akapfeka gogo. Munhu uyu kana achifamba ndinenge ndichitonzwa kutoti munhukadzi akapfeka gogo. Ndokuda kungoziva kuti dangerous prayer ine umwari mukati here kana kuti haina. Kune vose avo vachandibatsira ndingatenda chaizvo. Kubva ipapo pandakaita a dangerous prayer, murume wangu ava munhu wekuti
iye anonzwisisa. Of course as a couple tinokwanisa kunetsana, but in general anondinzwisisa zvake. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 55 years ekuberekwa. Ndigere kunoku kumhiri kwemakungwa nevana vangu nemhuri yangu yose. Even my husband is still alive, but murume wangu ava kurwara zvake. Nyaya yandiunza pano ndine secret mukoma yekuti inokwanisa kuparadza kana musha wangu. Saka pavana vangu 4 avo vandakaita nemurume wangu, umwe chete ndiye ega mwana uyo wandakapiwa nemurume wangu anova ari mwana wedu wekutanga. Vamwe vose ava vakazotevera. Vana ava pane mwana wandakapiwa navatezvara vangu. Izvi zvakaitika vamwe vangu vachitozviziva, uye zvekare pane vamwe vana avo vandakazopiwa nemukoma wemurume wangu. Saka navatezvara vangu mukoma takazotanga kufambidzana nekuda kwa vamwene vangu because vainge vava nenyora idzo dzavainge vanditemerera. Murume wangu ainge ari mupurisa, iye ainge achishanda ndichati muHarare, isusu tainge tichigara kuChegutu kumamisha. Nemurume wangu takasanganawo muHarare apo pandainge ndichiri kuuniversity, ndokubva andipfimba ndikamuda akabva achizondimitisa. Saka ndainge ndakakurirawo mutauni kugara kumusha zvainge zviri zvinhu zvandainge ndisina kujaira, asi nekuda marriage ndakazoenda ndikatanga kugara kumusha. Vamwene vangu handina kunge ndakaziva kuti vainge vari munhu anoroya. Zuva randakazozvibata kuti vamwene vainge vari munhu anoroya, this was after nerimwe zuva pandakabuda vanditi ndinge ndichienda kunokumbira hupfu. Pandakasvikako hupfu ndakahupiwa, asi ndinika kushainirwa ako kandakaitwa nevanhu vepo. Mvura yakazotanga kunaya, musha iwoyo mukoma wakazorohwa nemheni. Vamwene vangu mukoma mvura yakasvika pakugasa vainge vakangomira panze vachinaiwa vachiseka vakatarisa musha uyo wainge warohwa nemheni. Saka nezvose izvo zvainge zvaitika ndakasvika pakuvabvunza ndikati mama ko sei manga muri panze kusvika mvura ichizopera kunaya, chii chaitika? Vakabva vachizondiudza kuti ivo vainge vaine masimba ekuti kana paine munhu wavanenge vachida kukuvadza munhu iyeye vanokwanisa kumukuvadza simple. Ndakabva ndati neniwo mama ndinozvida, ndinodawo mushonga iwoyo. Vakazondimutsa kuri kusiku kwava kutanga kunditemerera nyora. Saka ndainge ndisingatozvizivi kuti kana muchinzi munenge muri varoyi paya usiku paya pamunenge muchifamba kana mukafamba nevarume, zivai kuti munenge muchitoita atingati kuchirungu maoji, ekuti munenge muchitosika bonde navo varume ivavo. Ende kana kuri kunzi munenge muchida bonde musina varume, ndo pamunoenda munomutsa varume, vangava vari varume vevanhu kana kuti murume just kunyange asina mukadzi, then mubva mamutora momushandisa usiku hwose muchirara naye. Iye anenge achingoona kuhope achingorara nemukadzi wani waanenge achida. Izvo anenge achitoshandisiwa nevaroyi zvimwe zvinenge zvitori zvivana gogo zvekuti masikati kana chigogo ichocho chikamuti uyatirare tose anochitiza. Saka pandakaona kuti ndo life yatainge torarama, dambudziko rakazotanga kuitika kwandiri. Ndainge ndava munhu uya wekuti ndainge ndodisa bonde zvainge zvakapfurikidza mwero. Ndakaudza vamwene vangu kuti murume wangu sezvo iye ainge asingakwanisi kuuya kumusha each and every month end, aikwanisa kuita 2, 3 kana kuti 4 months ndigere ndiri ndega. Ipapo ndainzwa kuti ndapererwa because ndainge ndakapiwa mushonga wemubobo. Saka ndaiboba varume vemuvillage usiku, but makuseni ndaimuka ndichinzwa kuti ndine nzara isingaiti, ndinotoda munhurume. Saka izvi zvakatanga kundikanganisa. Ndainge ndava kutya kuti ndinokwanisa kuzodanana nevarume vemuvillage vamwe vandaishanyira usiku, ndichitoona kuti munhu uyu ane sikarudzi yakakura kwazvo yekuti ndinokwanisa kuenjoya live and direct. Saka ndaudza vamwene vangu zvose izvi, vakabva vanditi handidi kuti
unge uchirarwa neumwe murume ndichaita plan. Vakazondiudza one day vakati vainge vasarudza kuti ndinge ndichirara nemurume kwavo. Ndikati seizve zvinoita here nai mama? Vakabva vanditi zvinoita as long as ndikangochengetedza secret yacho. Ndakazotanga kurara navatezvara vangu. Pandakatanga kurara navatezvara vangu mukoma, even though ndainge ndiine mubobobo, but zvakandiremera kuti ndinge ndichitarisa ndichiona vatezvara vangu vakashama. Takaita bonde navatezvara vangu, ndikasvika pakubatira pamuviri. Amai vakabva vachizondipa mari yekuti ndinge ndichienda kunoona murume wangu ainge ari kuHarare, so that azazozviziva kuti ndainge ndiine pamuviri. Iye akangofungidzira kuti pandakamushanyira ndipo pandakazobvako kuHarare ndiine pamuviri pandainge ndiinapo. Saka ndakazoti ndazvara mwana wangu ndo pandakatanga kuzodanana nabamukuru mukoma wemurume wangu, ndikabva ndachizokwanisa kuwanawo mukana ndikatanga kuita nursing, ndokubva tachizouya kunoku kumhiri kwemakungwa. Asi secret iyo yandiunza pano mukoma Nashe secret iyo yezvandakaita inini navamwene vangu. Saka navamwene vangu sezvo tainge tichiwirirana, taiti mwana woga woga wemudzinza uyo anenge aine potential, because muroyi anotozviziva kana mudzinza mukazvarwa mwana uyo anenge aine chipo chake chaanenge akabata, chipo chekuti anenge achifanira kuti ange achizochinja upenyu hwehama dzake dzose, kana kuti kuchinja upenyu hwake iye, nekuti ndo masikirwo awo atakaitwa naMwari. Tinozvarwa tiine zvipo zvakasiyana siyana, so it depends with the generation. Vamwe vanotozvarwa vaine zvipo zvinenge zvisiri zveupfumi, zvipo zvekuti kana akanamata denga rinozaruka, nekuti zvivi zvinenge zviri mudzinza zvinenge zvakanyanyisa zvichisemesa kuna Mwari. Saka Mwari vanozoti mudzinza munge muchizobarwa mwana anenge aine chipo chekuti kana akapfugama akanamata denga rinozaruka. Kuzaruka kunenge kuchiita denga, dzinza rinenge richichena. Generation inotevera ndivo vaya vekuti kana vakaita zvinhu zvavanenge vaita, zvose zvavanenge vachiita zvinongofamba sweet. Saka vazhinji havatozvizivi kuti unenge uine mission yaunenge wakapiwa yekunamatira dzinza rako, not kuzopfuma. Saka ipapo taiti kana mudzinza mukazvarwa mwana umwe anenge aine chipo chaicho chekuti mukukura kwake aikwanisa kuzotifumura kuti tiri varoyi inini navamwene, taimuuraya before 3 months ndipo panourawa mwana mucheche. Mweya wake munotengesera ng'anga dziya dzinogadzira zvikwambo. Saka ng'anga idzodzo dzinozotora mweya wemwana pogadzirwa chikwambo chekuti chinongotumwa kunorova munhu, nekuti chikwambo chakadaro chinenge chisingagone kutaura, nekuti kanenge kari kamwana kacheche, hapana kana zvakanenge kachinzwisisa, kakangotumwa kanongoenda kobva kanoita basa rako. Pandakazobva kuZimbabwe tainge takaita mhiko, tine chipikiri icho chatakabayirira muvhu pachivanze. Chipikiri ichi takachibayirira huri usiku, asi takatoita zvekutomuka tisina kugarwa nemashavi edu, tikatobvisa nhumbi dzedu navamwene vangu tikaenda tikanomira pachivanze tikanoroverera chipikiri ichocho. Chipikiri ichi nanhasi uno chichirimo muvhu. Saka chipikiri ichi ndidzo mhiko dzatakaita dzekuti mudzinza hamufaniri kuti munge muchizowanikwa anoroorwa ende anochata, anokwanisawo kubuda muZimbabwe kana kubuda muvhileji. Muri munofanira kungozvarwa marombe anoteverera ndari, kana vari vakadzi vanoita mahure. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo yandiunzawo pano, asi nekukura ndava kunzwa mwoyo uchirwadza kuti asi dai kwanga kuri kunzi zvinhu zvose izvi zvakaitirwawo vana vangu ndaifara here. Handifunge kuti ndaifara mukoma, but shavi reuroyi riri very tricky. Kana rakugara ratokugara. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzerwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, let us try to speak with her in the comment section. Ndakavabvunza kuti kwazviite here kuti munge muchimbodzoka kuZimbabwe mukwanise kudhiginura chipikiri icho chamakacherera pachivanze. Ivo vari kuti as long as ndiri ndega chipikiri ichocho kungochi
buritsa kubva mugomba umo matakachiisa zvinenge zvafanana nekuti wafukunura chimbambaira unoputikirwa nechimbambaira. Hanzi ndiri ndega ndizvikwanise, zvinotoda vamwe varoyi at least 6 tobatsirana kuchifukunura chipikiri ichocho. Strange things they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section vanzvadzi vedu ava. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.